Ndo upenzi iwowu ndo kuona kuti munhu adzimo zvokwadi munhu ungaenda kunokumbira mari kana kunokumbira shuga pamunhu ari padambudziko. Upenzi hwekupedzisira woti vanhu vari parufu, munhu ari kutofigwa nemikata yenyika yake nevanhu vake vari kuparara, iwo ndokuoenda woenda kunokumbira munyu ikoko nokutoti nditengerewo doro pano parunhamo ipapo kunokumbira munhu ari mudambudziko. Amene henyu masoja mukaita kunge zvindomutomu muchimutsigwa hondo nomunhu, ukaona hondo atangana nehondo nanaZambia mutingire ikoko yene vana vake anorovana nehama dzake ikoko. Takavhunza mubvunzo pano kuti meme chingoti HH wepazambia aita chakati, HH aita chezambia chakati, akadana Siomi ndiani ndiwo wakanowadana uchiti mazambia naaya kutsigire vakutaurira chokwadi kuti uri kutonga nedemo, mutongero wako wakadhakwa shandu senyama yomuchasi, wopindukira verudzi rwako. Ndo kunonzi kupenga uko. Upenzi kunokumbira vanhu vane nhamo pamusha vari pamariro kuti kwai inini ndipewo mari, ndipewo mari yekuti ndikweretewo mari kana ndipewo mari yekunoroora umwe mukadzi. Ndokupenga kwatoita kuti munhu anenge abenzi. Iwo dongo uri watoindizira kaPutini kuti uzombo izvi. Iye Putini wacho anenge angokutarisa. Waona matarisiro anoita munhu akateerera munhu akuti ari kutonyara kumuudza kuti iwe unopenga iwe. Munyika mako mune nzara, iwe uri kunokumbira zvombo zvehondo. Vanhu vako vari kufa nenzara. Vanoriwanepi simba rekuinoita hondo vanhu vako? Unoda kurwirei iwe uchiziva kuti une nzara, hauna zvombo, unotangana nepamuromo nevanhu vanazvo, uda kunodii? Zvakagonanga kuti Zimbabwe idiki. Dzinongonyamuka muZambia toti ndai kuchipurazi chake munobhomba. Vana vake vanogara pakati nemisha yavo zviri pakati. Ndamunorova ipapo. Upenzi nyika yako ine nzara kutaura zvehondo. Ndiwo uri kuprovoka vanhu. Vanhu havanambotaura newe, vanhu vari kuzviitira zvavanoita, iwe ndiwo wakanovasarudza uchiziva kuti HH ndeye chairmanship weSADC. You are wasting a lot of money, billions of money, uchida kutenga vanhu, uchida kubribe. Ndimakanga makaviga ndege yekuZambia ikaya yakatogwa muZimbabwe. Ndiwo akapa eyo yanonzi lungu mari yekuti anopa masoja ake apandukire president akasarudzwa nevanhu. Une mari stereki. Zvese izvo Putin wacho anenge achizvisiva. Zvino mamabhadhira mari kuSouth Africa yekuti vamukire mutungamiri wavo. Asi uri kuchema zhara, anoenda kunogwa ndianiwo masoja asina bhutswa. Vanenge vakapusa masoja acho achishandisiwa. Ndokutaridza middle finger. Muda kunodendaniswa navanhu vekuZambia kuti kwahende munogwa hondo nekuti anozvita army commander. Ukaona uchinda kwakapusa. Vanhu vakaenda paDRC vakanourayirwa mahara, vakatora mangoda nemadiamond vakagovana mari yacho vakadyayo nevana vavo. Masoja akafa paDRC kana vakadzi vavo kana vana vavo kuvachengeta havavachengeti. Ndipewo zvombo zvehondo. Zvombo zvehondo zvipi zvaunotanga anani? Akafoma SADC ndiPutin. Why you are a member of organization usingagoni kuteerera? Uda kumudza zvivete vanhu vakazvinyararira vakazvigarira vari kutambura nenhama yavo, uda kuvarudzira hondo. Ngaakupe. Ende unotanga Zambia. Uchenjera kuti vazhinji munyika mauri kufunga kuti unenge uchitonga unenge wakapandukira iwe. Ndaunotanga zvisina basa. Ngaakupe zvombo Putin wacho. Musira ndende wake Putin wacho iye futi. Ngaakupe zvombo zvacho. Ngaakupe. Unodanana naZambia. Majority of the people dziri muZimbabwe dzinoturn against you. Hondo uchingoitanga neZambia totomhanya kuZambia kuti tipei pfuti. Zvine zvanaka muZimbabwe, moyo monaka mochigadzirika manje. Ndaunotanga. Ngaakupe pfuti iye wako iye. Vanhu meso anenge eibunga. Ngaakupe. Tunemba ndonzwa kunaka dzokurora ipapo. Ngaakupe. Unodenana neZambia chitsve. Varume vese vazhinji vari muZimbabwe vamuri kutambudza nekunyengera vakadzi vanotomuka kupfeka magamushoes Peta timanye nemanyatira tichitoimbawo takaitora nehondo.
ndakupe zvombo zvokuti niye wondoitange neZambia. Varume vese vazhinji tobuda, unosara nevana vako iwe. Vanhu vazhinji toenda kuZambia kunopiwa zvombo kuZambia. We come and fight you.